Muri yeZimbabwe muzara nhasi newspaper Africa Bureau Wind ya expose zvese corruption kuitwa nevanhu veZANU-PF ichimonopolize makorts ZRP police pamwe chete neZEC. Aiwa kusangana zvakare kwaTwitter pano paZim News Live YTS. Saka ndinokutya nai first time yakuchibva subscribe kulike pano tina on the bell icon kuti muchiona maupdates anokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa muri yeZimbabwe newspaper reAfrica Beauty or Ruined rajibuditsa pachena rikati maelections emusi 23 August 2023 akarigiwa neZANU-PF nekuti vakashandisa mastrategies akaita sekugadzira mapamphlets vachiti vane triple C musananovhota nekuti maelections agara akarigiwa. Ndopoint number one. Point number two, vanouya vachiti vanhu veZANU-PF vakashandisa logo yeface yaChamisa kupati yavo yeZANU-PF kuti vaconfuse macitizens anenge da unovhotera triple C kuti vagowana majority yemavotes ivo vanhu veZANU-PF. Saka ndo zvaya zvikaexposiwa nenewspaper Africa Beauty or Ruined ichiti in normal countries ZEC could have done something about this immediately and took action, but iyo ZEC aina yangozvitora normal yaifanira kuteka some measures kuti aiwa mukashandisi first year position mupatinyu yeZANU-PF. Saka mhuri yeZimbabwe ndo zvaratiti kudze tikuupdatei as a step forward iri kuitwa nenewspaper iyi kuti vanhu veSadc vaise mafresh elections nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Satosangana vhidhiyo redu rinotevera.